Madi. First of all, ndautenda vese vari kundisapota pane zvinhu zvangu zvandiri kuita ende vari kundinzwisisa nevasiri kundinzwisisa kamiriro kangu keupenyu hwangu, you know what I mean. Like I said, kuti inini handichadi kuti vanhu vataure upenyu hwangu because vanhu vacho vanga vakunyanyonyeba. Vaya vanondinzwisisa kamiriro kandakaita, thank you. Vasikandinzwisise futi, thank you, because zvinenge zvitondiratidza kuti kutori nevamwe vanhu vasikandinzwisise ende vari kundipa maadvice kuinbox, vari kufona vese. Handi kutendai, mukwaishuwa makaonawo kana pafacebook pangu ndakapiwa imwe page. I'm not into manumbers zvangu, but kana Facebook papage pangu vakanotisa kuti aiwachi mafollowers angu awanda nane 50,000 followers and 20,000 vanhu vakalike page yangu. kuYouTube ndine 80,000 subscribers. Saka ndotenda vanhu vese vari kuteerera nyaya dzangu nekufollowa the page, Facebook page Ghetto Crown King neYouTube page yedu. Vese vanobatsira vakomana vekumbare, the likes of Kuda, Tinashe, Gaffa. I like to thank you all. You know, just want to mention a few people. I would like to thank America, Australia for helping Kuda na Gaffa nekuvatengera kwavakaita mbedha nemagroceries nezvimwe zvinhu zvakawanda, especially that part. Vakakwanisa kuchinjawo upenyu hwevanhu vakomana vekuti pamwe by now dai pambasina vanhu vakamira nesu vakaita pange saiona El Chapo akauyawo akapindirawo akabatsirawo Kuda akamubhadharirawo rent for almost 2 years now. Kune vamwe vari kuZimbabwe vakabatsira Gaffa, vakamuendesera magroceries kuti Gaffa panga achiri kurara motikari. Tinovatenda futi. Nevamwe vari kunze kwenyika vari kubatsira Gaffa kuti akwanise kuita sei kutsvagawo project akati ari kuenda ada kuita mabhero, but munongozivawo kana situation iriko kuZimbabwe asati atanga kuita mabhero, asi mari hanzi iripo, ndakanzwa kudaro. Nevese vakabatsira ivo vakomana, especially Kuda naGaffa, vakavabatsira nemagroceries, vachivatengera magroceries. Tinotenda zvikurusa. Kune vamwe vakabatsira Kuda before. Tina Blangoni akabatsira Kuda, but Clinton wasn't involved in that situation. Saka I wasn't aware about marunnings acho kuti zvaifamba sei. Tokutenda Blangoni. Na sister vakatitirawo zvekupa vana anonzi maika chikafu, maburgers, masausages, machips, you know what I mean. Tokutendai futi. Nevamwe vanongobatsirawo panguva yekuti vanenge vachipawo vakomana kuti aiwa itai chakati, all $5 or $10 ita chakati. Mazita acho manje ndo anozondinetsa zvangu inini, because sometimes nendisikokumba. Kune vamwe vazhinji vakabatsira before YouTube yangu isati yaita popular kana Facebook isati yaita popular. Tokutendai mese. Nevamwe vasina kusubscribe vanongoonawo. Tokutendai nezvamunoita, because ndimunotipa manyemwe kuti tirambe tichiita zvatiri kuita. Nekumaraini kwedu ndotenda mufana wangu kadiki. Mufana wangu nomira neni, da kutenda kadiki. Unomira neni pamariro
unobatsirawo pamariro, tichibatsirana, patinokwanisa tinobatsira. Takabvira kudhara tichibatsira, but zvinhu zvanga tisikatauri. Handiti ini ndakabatsira vanhu vakawanda. Pazhinji pacho pandakabatsira handambotora kana video. Christmas last year chaiyo kumaraini kwedu, ndakatengera munhu wese huku akakwanisa kuonekwa nevakomana. Ndakangoti fambai dzimba dzese. I think huku dzanga dziripo mudanga raJohn shop, they were almost 200. Vakomana vakatenderera maraini like third, second na first nemuhlanga netumoti maraini tudiki vachitsvaga vanhu kuti vapiwe huku dzeChristmas. But handina kuzviita video because that's how it is. And I normally do futi ice cream, ndoiti ice cream kana ice cream Sunday kana chichi. Ndangona ice cream ichiuya ndotengera vana. Kuna Vito ndakamboenda ikoko ndakapa machembere $10. They were almost like 20-25 machembere. Vana ndakavapa madhora. Hatina kutora futi video. Zvimwe zvinhu zvandinoita because mumwe munhu akabvunzwa kuti ko charity yako yakatanga sei. Handiti handina kutanga chinhu ichiti tirikuita charity. Ndaingobatsirawo ngoti ungoonawo situation kuti zvinhu zvakatoomera munhu wese. Zvakatanga kuzoita visible patime yeCovid-19 panapa. But I used to do that. Ndine vana vandotobhadhara school fees, vandotoenda kuchikoro inini. Zvokutoti vakati time yekunzi school fees yakudiwa, ndototumirwa message kunonzi ko German school fees iri kudiwa. Ndototumira mari iyoyo. You know what I mean? Saka ndo zvinhu zvacho. Kune vamwe, pane mumwe akapa, mukoma wedu akapa Luku sewing machine. We thank you. Na gogo wacho, we thank you so much. Nyaya yekunzi charity, inini taura chokwadi, inhandite chinhu chinonzi charity. Because hatina kuzvitanga is a charity. It was an initiative yakaitwa na amai vekuAustralia vanoti Mado vekuAustralia vai. Vakataura na Clinton vakati toda kuita program yemachembere. Yekungobatsirawo machembere, machirikadzi vasina varume, kungovabatsirawo nemagroceries. It wasn't my idea. Idea yanga iri yaMoms. With a good heart. Then takataura nemasawira amai vangu tu vemaraini medu. Ndova takataura nawo kuti ndo nyaya yauya padariro. Zvinoita here kuti tizviite vakabvumirana nazvo, vakaunganidza vanhu, vakatitaurira vanhu kuti titange navo. Saka first time takatanga nevanhu 20, of which most of those vanhu 20 vanga vari muna Second Avenue. Vamwe vakashaya. And Clinton reached out. Kune group riripo, Clinton ndiye ane group racho revanhu vano supported that cause. Vamwe vanhu vanoti ndo vanoita ma-donations. But me, I choose the word support, because it's like they are supporting their own people, their own family, their elderly. Chembere ndedzedu tese. Amai vako ndi amai vangu, baba wako ndi baba wangu. Handiti. Saka ndakatonzwa kunzi baba wako vashaya kana medication. Indotobuditsa mari yangu tichitovatengera. Maizera. I do that too kuZimbabwe. Pane machembere anouya achitotaura kuti mwana wangu ndakanzwa kunzi uri kubatsira vanhu. Ini ndikudawo medication. Ndine BP,
mapirisi andiri kutora ari kudhura. Woenda nawo kufamasi obvunza kuti mapirisi acho anoita mari, price yaunotaurirwa unongoseka wega. For a month one prescription inenge ita kana $1 kana $2, but vanenge vachida maprescription kana 3 kana 4 because vanenge vane zvirwere zvakangosiyana siyana, saka it's a combination of tablets yavanenge vachida. Saka pamwe prescription yemwedzi wese inenge ita kana $6, the most is $10. Maprescription akawanda US emachembere edu kuZimbabwe. Ndakamboenda nemwe chembere kupaComlas pastodart paipa pafamasi. Tasvika paipai vakunzi prescription yakaita $4. Ndabva ndabudisa $50. Ndandati aiwachi vape prescription yavo. Saka pharmacist abva atovataura kuti ko amai kwose makutora prescription ye1 month, muri kuona mari yandakabata here, mwana wenyu here. Zvakanzi aiwa asi mwana wangu vari kutondibatsirawo because mapirisi anga apera. Zvakanzi amai munogara muchiuya muchitinetsa panapa muchiti mapirisi apera, tichikupai kana mapirisi e1 week kuitira kuti mukwanise kuita se kutsvaga mari. Zvakanzi mukoma amai avanogara vachiuya panapa sometimes vanotouya vasina mari, but muchembere wedu vanototenga mapirisi panapa. Toita sei? Mari yavo yaunayo yehombe, takutora prescription ye 3 months pamari yako. Saka 3 months was $12. To me $12 haitombokwana crate beer, so it was nothing to me. Dai vakati kana ye6 months ndaibhadhara, but ndakazvatengera ye3 months. Ndo zvimwe zvinhu zvandinoita kumaraini kwedu, you know. Handikwanisa kubatsira munhu wese, and sometimes pamwe ndinenge ndisitomboripo muarea, munhu anogona kuuya undishaya, ndoudzwa kunzi amai nhinga vauya vachinditsvaga, and I follow up nazvo. Ndoudzwa kunzi nyaya yavo ndeipi. And kumafunerals futi pane mafunerals akawanda amunoona achiiswa pamavhidhiyo aya. Tinenge tatopiwa permission yekuita video pafuneral ipapo. Kune mafunerals futi atinombobatsira batsiro, kuvatengera huni, you know, watengera kana tuhuku, you know, makabeji. Sometimes unongovapa iri mari because unenge uchimhanya maiziya. Ungovapa iri mari ungoti alright ndochi chema yangu moona pekutangira. I have incidents ndiri kufuneral chaiko kuti atongoendawo kufuneral because kwatiri vanhu vekumbari funeral it end up kuita kunge yapati kana kuti wakutoenda kana kudance. Right? Saka tenda kutoenda kunovarairo ubonzi pakudiwa 60 bond yemafoshoro. Panoshaya kana munhu wana anoibuditsa 60 bond iyo. Ndotobuditsa mari iyo. Kana panonzi pakudiwa 10 US like for kuti guva rigadzirwe after maviga munhu panoiswa matombo aya nevanhu vekanzuro. Saka vanhu vekanzuro vanokuaprocha kuti ko uyai akomana kana taviga chaisa matombo anotenderedza guva aya, vanoda about 10 US kana 20 US, it depends. Saka mari idzodzo dzinenge chibuda kune vanhu vakaita vanenge senini kana nakadiki, you know, because vashoma vanokwanisa kubuditsa mari idzodzo because vanenge vachiti munhu havigwa zvatopera. Handiti kune nyaradzo futi dzinofanirwa kuitwa. Kana ndakataurirwawo in time, kana ndichikwanisa kubatsira kana zvichinetsa tinobatsira. You know what I mean? Saka inini handisati ndakuita zvecharity zvekuti ndokuita zvecharity. That's the first thing. Because kana takati takuita charity, we have to register it. And we have a bank account inenge yakutozikanwa negovernment. Zvatinoita hazvizikanwa negovernment. We just helping one another mugeto. And the initiative
yakaitwa namai vekuAustralia. Ndo munhu akaitanga kuti tiite nyaya yemachembere, with the likes anafara eshambari necrew yake vari kuUK vakabudisa mari vakabatsirawo vanhu, with the likes son of the soil ari kuVampton akabudisawo mari yake akabatsirawo vanhu. Kune vanhu vakawanda, only that they just put their trust in us kuti tiitire magrosari, you know. Kanu akabatsirawo vanhu vake machembere kumuraini kwake kuna Gatula, you know. Ndo zvinhu zvacho like kazhinji kacho wakapa munhu mari aishandise zvaanofanira kuita, but pakanzi patengwe magrosari pachiitwa video uchiona magrosari acho kuti izvi ndo zvandatenga. Mazviona, tine vamwe sister vatakaita navo, but I won't go into it because zvakazopedza zvakunetsa nemhuri yavo, but vakatoitawo maye vakatobatsirawo vakatoitawo magrosari kumaraini kwavo kumatagarika, you know. Kutori nevamwe vanhu vakatoinspirewawo nezvatinoita vakutoitirawo kumaraini kwavo. Chatiri kuda ngobatsirana, one munhu can change it. Kune vanhu vakawanda vari kudiaspora yokuti anogona kushaya mari, kana even muZimbabwe munhu anenge asina chaanacho zveshuwa. Hazvirevi kuti kuZimbabwe ndo kune vanhu vari kushaya chete. Kudiaspora chaiko, let's check on one another. Kuno kudiaspora kutori nemumwe munhu asina kana senti izvozvezvi, mufonere kuti sei chichi zvese bo here, munhu akati bo, you know, sure bo here, bo. But kutori nemumwe munhu ari kutoshaya kuno kudiaspora, because diaspora inotangira paSouth Africa, paMalawi neMozambique neZambia. Unenge watopinda diaspora, Canada, Australia, UK, Europe, United States of America, tato international, pane regional ne-international. Saka even vari kuSouth Africa ikoko mobatsirana muchiita muchionana, noti uzongonzwanzi munhu akafa ari mumba aita 5 days ari mumba akafa, hazvibudika. Mazviona, kungo charity begins at home. Ndo zvatiri kuda kutanga kutaura panapa. Vamwe vari kutobatsira zvireve kuti vane mari yakawanda stereki, vari kungoona kuti situation iri kuZimbabwe yakaoma, maiziya. But to answer that question yekuti how did I start my charity, I didn't start anything, you know. Zvinhu zvandaitogara ndichitoita kudhara, plus zvemagrosari zvakatangwa naamai vekuAustralia. Just to put that point straight, ndo vakatanga zvemagrosari, hatisiri zvitakatanga, haisi Ghetto Crown yakatanga. Vakatanga neizvozvo amai vekuAustralia working with us. Isusu taingodhilivha chete magrosari. Saka pane vamwe vanhuwo futi vakaisawo mari dzavo ipapo pamagrosari ipapo. Mostly inini randiri kucoordination, transportation, tichinoona kuti tatsvaga vanhu vari sei. And there's a lot of people vakatobatsira hama dzavo, vakabatsira shamwari dzavo, vakabatsira masawira avo with hard currency, with money. Vamwe vakabatsira nemagrosari. Taingonzikana kuti tsvagai munhu ari muna Dhanyero, tsvagai chembere 3 dziri muna Dhanyero, ndoda kudzibatsira. Tongoenda muna Dhanyero tongobvunza munhu, ndedzipi chembere dziri muno dzamunofunga kuti dzinoda rubatsiro. Ungotaurira, ungoaprocha kuti pane munhu ada kukutengerai grosari. Saka tichauya naro musi wakati toendesa grosari. Pane vamwe vanhu vasikade kutaurwa. Kwese kunational, kumbari national takasvika, Glenora takaenda, kuchitungwiza kwakaendwa kuchechi. Yes,
but because of nyaya yeCovid-19 dzimwe nzvimbo tanga tisikakwanise kuenda, waitoramba kuti aiwa Germany hakuna intercity traveling, haukwanisi kana kutombobuda mubare munomu kana uchienda kwaifiridzo. Every 3 kilometers or every 2 kilometers pane road block. Manje hazvimake sense ka. But anyways, ngatirambe tichibatsirana mazimba, ende ngatitende paunenge wabatsirwa tendawo. Usangoti kana wapiwa chunhu you think you deserve it. No, some of you don't deserve it. Munopiwa chunhu ungotenda, even unazvo hazvire munhu akupa hazvire kuti uri kushupika. Vamwe vanopiwa hazvire kuti vari kushupika. But ndana mama vedu, ndana mudhara vedu, ndana sekuru vedu, ndana mbuya vedu, kana tava-approacha muZimbabwe hazvire kuti vari kushupika. Aiwa, no. Kungopamhidzira pane zvishoma zvavanazvo kana zvakawanda zvavanazvo, kungopamhidzira chete, kungoti vangoziva kuti vana vavo tichiripo ende tichiri kuvafunga. Anditi anyways, once again I like to thank everybody who works with Ghetto Crown King, who trust and believe in us. Inini personal andibate mari, Clinton ndiye anobata mari. Even wakanditumira message nokutaura kuti tumira mari yacho kuna Clinton. Wakanditumira kwandiri, and I will give it to Clinton anyways. But if you have anything to do, chaurudawo kana kahelp chinoinvolva mari kuZimbabwe, and pamwanzwa nekuvharwa, you want kana kuti mumwe munhu akuitire, you can contact Clinton. Number dzake dziripo painformation. Kana usina number dza Clinton, you can contact me. Number dzangu dziripo pa YouTube nepa Facebook. You know, pane chinhu chiri agent chaunenge uchida kuti chiitwe, ende usiri kutrusta vanhu vako, you can contact Clinton. Anokuitira immense dzese, especially within the Harare area. You know what I mean? Like kana tada kubuda kunze zvinogona kuti netsei pa transportation, but my manje tungotaura within Harare area, Clinton is available. But anyways, thanks everybody for the support here Ghetto Crown King. You know, I'm very grateful kuti ndokwanisha kushandisa platform yangu to help other people and help myself to heal. And I've healed. Some things take 20 years, some things take 5 years, some things takes a day, some things takes a minute. But I'm healing. I've suffered in silence for too long. Thank you very much. One love.